Iwe Jason, urungosmaila wega wega zvako kwakanaka. Ndaitoti vanhu vatsvuku mune zvamunozivawe. Ndikutombosubscribe zvangu paYouTube. PaBlesswin Case Films. Topa ipapo. Kubva musi wa5 ka inenge chakatochaya. Akatanga kuburita mavideo manyowani. Aishe. Saka ngetiwonika kuti kufamba sei? Vanenge paine dzimfana idzi wadzizihere idzi. Dzinongozvinzwawo moto idzi. Dzekuzonzi nevanhu dzakadzokera kugeto dzachoboka. Matanga ingori video chete dzichiripo kumadheuteu. Oh. Tiupe uyiwe. Tanaka. Oh, mudaradziva. Ndaradziva. Kozoita dzedu idzizi. Hanzi Talky Vibes. Matera Africa. 3. Kozoita Tanzania. Sniper Storm. General. General. Kwasa sinoita ngo chimuzive. Apana vachangoburwa mai manja vachiri kusumuka. Kana inini futi ndikutofunga kutoisa rangu video ipapa. Kaka. Ada kuchimboka kuti mazuva. Oka. Aiwa zvakanaka izvi. Vanonzi paYouTube. Ukaona vakanzi channel Blesswin Case Films ZW ndo paYouTube ipapa. Alright. Uvazoenda paInstagram manje. Wati Blesswin Case Films. Hauzoti ZW ka. Wati official. Aiwa. Ichirungu wena. Ndoti kana vatsvuku ndimarungu mukutokundwa nezimagoro zvimu. Musaka ndandakusateerera kamusic idzi muno muZimbabwe idzi. Vanonyanya kunyadzisira vapana vacho ava. Hai. Ndoti kana wakapindwa nechando muna July muno muka. Akateerera wako vana vavo unodzirwa. Anenge achitopisa moto chaiwo chaiwo.